Hello, makasimba here. Aiwa, takasimba. Makasimba here. Kupfura voice renyu here. Natsai kurakidza kuti makasimba. Aiwa, ndakasimba zvangu, muri seiwo zvenyu. Aiwa, isusu tinofara. Mungatitaurira kuti munoitwani here? Zita ndinoitwa Nyasha Mahleko. Ndiri chizvarwa chekuchipinge. Ndichigara munzvimbo yeSouth Africa. Okay, alright. Hey, apa hatisi kuSouth Africa, tiri mamutare, saka muri kunditaura kuti mauya kuzodini zuva ranhasi kubva kuSouth Africa. Oh, I'm so happy kuva pano muzuva ranhasi. Ndiri muno muKunashe studios. Aiwa, ndinonzwa kufara nekuda kuti nyasha dzandawana mukati menzvimbo ino dzakawandisa. So uye music yangu aiwa ndinonzwa ichiita zvakanaka ndiri muno muKunashe. So ndinofara, this is my first time munzvimbo ino, saka ndinonzwa kufara. Alright, okay, hamuna kupindura mubvunzo wangu. South Africa matoti ndakuenda kustudio, kwakutoenda paBosman paya, kwakutokwira bhazi kuya kustudio. Ichokwadi. Oh, alright. Ko madi kungoti kushandira ikoko? Ndingati pane zvandakangonzwawo zvandakafarira Kunashe studios. Alright. So ndikati aiwa nyasha idzodzo ndoda kumbonodziona ndinodzitera. Alright. Saka munoimba musambo ipi hanzvadzi? Ndinoimba gospel music. Nziyo dzechitendero. Okay, sei makada kuimba nziyo dzegospel? Nekuda ndingati ndiri munhu angu akakura achida zvekuimba, but kunyanya situation ndofunga ndo yakandituma zvakare kuti ndiite muimbi wegospel music. Ndakamborwara I'm sure 3 years back. So pandairwara ndainzwa kuti kana zvandiremera music yaingouya ndototanga kunyora music. So ndinofunga urwere ndo hwakapa kuti ndive gospel music nekuda kuti ndakaona ukuru waMwari, saka ndingati ndizvozvo. Wow, what an inspiring story. Alright. Ko mune vaimbi here vamunombofarirawo vakazonyatsa kukuinspirewo despite kurwara? Toziva kuti mati urwere hwakandiinspire. Asi obvious semuimbi mune vaimbi vamunoti hai uyu akazondisimbisawo kuti ndichinatso kutanga kuimba. Ichokwadi, vakawandisa. Alright, mungandipo one zvai? Munhu akanyanya kundisimudzira ndisiskero muzambi. Alright. Nasis Dogas Moyo pavauya kuPretoria. Ndakanzwa kufara pandavaona. So ndikati nedziyo dzandagara ndinadzo dziya pamwe ndinogonawo kusvika ipapo. Okay, alright. Panapa panosoya vanhu vanenge vachiti vanoimba tinowanzovakurudzira kana kuvakumbira kuti vatitiro kana ka-freestyle. Tobva taona kuti shuwa toenderera mberi nebasa here kana kuti tokwira bhazi redu takadzokera South Africa. Samogona kumboripo one katichatanga nako toona kuti tofamba sei. Kandakamboimba here kana kuti? Zviri kwamuri hanzvadzi. Ndine song yandinonyanya kufarira yandakaitirwa muno muna Kunashe studios. Inonzi Wanirwa Inyasha. Inondiitira zvakanaka nguva dzose. So handizivi kuti munganditendera here kuti makasununguka nhasi munototendera zvose. Aiwa, thank you so much. Wanirwa Inyasha mururame, wanirwa Inyasha muponeswe, wanirwa Inyasha muregererwe nokuti hakuna denga, revanotadza nokuti hakuna denga, revanorumba hama hakuna denga, revanoroya ndati hakuna denga, revanopomba. Aiwa, imazvibvunzwi. Imimi kuchasara kutoti tipei contract. Hamusitodai contract nekuti apa Nyasha tinoimba tinosvika. Handiti kuti saka mane mavhidhiyo here hanzvadzi kuimba ndazvona kuti munogona. Hamuita zvekutamba? Ndine mavhidhiyo anokwana kuita 3 for now. Alright. Ari papi tikada kumatsvaka? Ari kuYouTube. Alright. Tipe mahendo zenyu nevanoda kuconducta because zvinezvi vanhu vakuda kuconducta maartist directly vachikumbira music vachididi, saka mukwanisa kuvapa masocial media handles edu. Okay. KuYouTube ndiriko munoshandisa Nyasha Mahleko. Alright.
kufacebook ndiriko Nyasha Mahleko zvakare, Alright. kutiktok ndiriko Nyasha Mahleko zvakare. Phone number dzangu dzekusouth Africa dzinoti 062 329 4871. Zokurodzai. 062 329 4871. Okay, thank you so much my sister. Aiwa ezvinezvi next time toda kuona makuya nezvimwe ngona munhu achibva South Africa. Aiwa hasi wekutamba naye. Hapana munhu anobvira South Africa mahara. Chokwadi. Yeah, thank you so much. Chioneka vatsigiri venyu. Thank you so much. Ndinokutendai vatsigiri, ndinokutendai zvakanyanyisa. Ndingotendawo futi Divine Grace Assembly. Mufundisi Nyabadza pamwe naamai chiti Mwari akuitire zvakanaka. Vatsigiri vose kuChipinge, kwaMutare, nyika yose, aiwa ndinokufarira nekuti Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Thank you so much. Thank you so much vanhu kuChipinge nePretoria.